Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai muchechi yedu yepamhepo Christ Embassy iyo yatinoita muchishona. Ndinovimba makava nokukomborerwa kukuru musvondo radarika neshoko raMwari rauya kwamuri kuburikidza neRhapsody, kuburikidza nezvidzidzo izvo zvatinotumira kwamuri. Iyo nguva inguva yekuti tinge tichinyengetera, tichitenda Mwari. Toda kutenda Mwari nekuda kweshoko rechiprofita ratakapiwa mwedzi unoyu. Takaudzwa namufundisi wedu kuti mwedzi unoyu mwedzi wemakomborero, asi makomborero aya tiri kumataura mukati meupenyu hwevamwe vanhu, nekuda kwekuti isu maKristu takakomborerwa, tiri chikomborero kuvamwe vanhu. Saka toda kuti tinamate pari zvino. Ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai Jehovha, tokutendai samasimba nekuti tachikomborero mukati meupenyu hwevanhu vakawanda mukati menyika ino. Tinokutendai upenyu hwavo huri kushandurwa, mungava mumabasa avo, mungava muutano hwavo, mungava mukubata kwavo kwose kwavanoita mukati meupenyu. Tinotaura makomborero nokuropafadzwa mukati meupenyu hwavo. Zvose zvavanoshuwira mukati meupenyu hwavo zviri kuwandudzwa. Shuwiro dzavo dzeupenyu dziri kuenderera mberi, ende uyezve dziri kuzadziswa nekuda kwenyu samasimba. Tinokutendai nokuti muri kuvagonera, tinokutendai neupenyu hwamuri kuvapa, tinokutendai nezvidzidziso zvamuri kuvapa mukati meupenyu hwavo. Tinokutendai samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinge tinonamata, toda kuti tive tinotenda Mwari. Honai iko zvino tava muna zvita, mwedzi wokupedzesera mukati megore redu rino. Tinovimba makava nokukomborerwa zvakanyanya mukati megore rose. Wakava uchigamuchira zvakawanda, ungava mumabasa, ungava muutano, ungava mufamily, zvose zvamunoshuwira zvakanga zvichizadziswa. Saka iko zvino toda kutenda Mwari kuti nezvose zvamakagamuchira, tinoziva mumwe nomumwe ane chake chaanoti ichi Mwari akaitirwa mukati meupenyu hwake. Saka pari zvino toda kuti titende Mwari. Ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai samasimba, tinokutendai nemakomborero ose atakagamuchira mukati memwedzi uno, uye zvezvi kubva chitanga muna ndira. Tinokutendai zvose zvatakagamuchira, ungava utano, zvingava zvinhu zveupenyu zvataishuwira mukati meupenyu hwedu zvatakagamuchira, ungava mudzimba dzedu, ungava kumabasa, kungava muhama dzedu, zvose zvatakaitirwa. Tinokutendai samasimba nokuti imi ndimi maititira zvose izvi. Ende tiri kutarisira kuti gore riri kutevera igore rokubudirira mukati meupenyu hwedu, igore rokupfuurira mberi nokubudirira kwamanga muchiita mukati meupenyu hwedu. Samasimba tinokutendai. Amen. Iko zvino tauda kutora mukana uno kuti tinge tinonamata nedzimwe ndimi, tichitenda Mwari nekuda kweshoko ratiri kugamuchira. Ngatinamatei. O raba sheke bazonda raba sheke masanda tere kozi ligade bira grodo gasta liba sonda raba sheke tere kozi ligare galede brondo soko tolo mora tere kizi le gra lede brondo tere kozi ligida brahanda tere kozi likida prada hada gista tere kozi likida braga hada gasta maraba sonde de bo sheke tere kozi le gra maraba sonda lida hasta tere kozi ligada tere kozi le gra. Amen. Kozinezi changa tichiterera shoko raMwari chaburikidza neRhapsody. Tabva izvozvo tichanzwa shoko raMwari tichaparidzirwa namufundisi wedu. Muve nesvondo rakanaka. Ndatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chanhasi musi wesvondo chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti, isa meso ako pavari, vade nemwoyo wako wose. VaHebheru 12:2 inoti, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi werutendo rwedu. Mabasa 3 nenhoroondo yainotipa. Iyi nhoroondo zvakaitika mushure mekunge Jesu vakwira kudenga. Kwakanga kwapera masvondo mashoma Jesu vakwira. Petro akanga ari kuenda kutemberi. Akanga aina Johani.
vakanga vari kuenda kunonamata. Vakasangana nemumwe murume. Murume uyu akanga akaremara. Akanga azvarwa ari chirema. Aiswera ari pasuo retemberi. Ndipo paaiswera achipema. Aipema kune vaya vaipinda mutemberi. Muna Mabasa 3:4 Bhaibheri rinoti, Petro akamutarisisa naJohaniwo akati, titarire. Petro aitsvaka kuti murume uyu ateerere kwavari. Aida kuti asiye zvaakanga ari kuita. Murume uyu akabva ateerera kuna Petro. Akanga ari kutarisira kupiwa mari, asi Petro akanga asina mari panguva iyi. Asi akataura kwaari akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta simuka ufambe. Akamubata ruoko rwerudyi akamusimudza. Pakarepo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Akavhazuka, akamira ndokufamba, ndokupinda navo mutemberi. Akafamba achipemberera achirumbidza Mwari. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Mabasa 3:6 kusvika 8. Munhu wose anoteerera kuna Ishe anowana chishamiso. Munhu wose anoisa pfungwa dzake pavari anowana chishamiso. Munhu wose anoisa pfungwa dzake pashoko ravo anowana chishamiso. Saka tinofanira kuisa pfungwa dzedu pavari. Izvi ndizvo zvatinokurudzirwa muna Zvirevo 23:26. Ndima iyi inotaura ichiti, mwanakomana wangu, ndipe mwoyo wako, meso ako ngaafarire nzira dzangu. Mwari vanoshuva kuti mwoyo wako ugare uri pavari, ndiko kuti vagone kukutungamirira. Vanozokubatsira kurarama upenyu hwavakakurongera. VaFiripi 4:6 inotaura ichiti, musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nokuvonga. Meso ako anofanira kugara ari pana Ishe. Pfungwa dzako dzinofanira kugara dziri pavari. Dzinofanira kugara dziri pashoko ravo. Shoko ravo rinogara nekusingaperi. Ngapasava nechinhu chinokubvisa pariri. Unofanira kufarira Mwari. Unofanira kufarira zvinhu zvavanofarira. Farira kuunza vanhu kuna Mwari. Raramira Mwari. Iwe uri waMwari. Ungava nezvinhu. Zvinhu zvose izvi ndezvaMwari. Mwari ndivo vaunoraramira. Ndivo vawakagarira panyika pano. Isa upenyu hwako mumaoko avo. Ndiko kuti vakuratidzepo kufamba napo. Ndiko kuti urarame upenyu hwavakakurongera. Fungisisa nezvenyasha dzavo. Fungisisa nezverudo rwavo. Ivo vanozokukundisa matambudziko eupenyu huno. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vakaropafadzwa. Muri mukuru sei? Mune nyasha. Mune tsitsi. Ndinowana mufaro mamuri. Ndinowana rugare. Mufaro uhu hauperi. Rugare urwu runogara nekusingaperi. Ndimi moga vandinoraramira. Ndimi Mwari. Ukuru hwenyu hahunganzwisisiwi nevanhu. Ndava wenyu. Saka ndinofara. Ndinoita zvose zvamunofarira. Ndinoita mabasa ekururama. Izvi ndizvo zvinounza mbiri kwamuri. Muzita raJesu Kristu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, Zvirevo 4 ndima 20 kusvika 22 navaKorose 3 ndima 1 kusvika 3. Tatenda. Tonamata zita renyu Ishe wemadzishe. Tonamata zita renyu Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu Ishe wemadzishe. Tosimudza zita renyu Ishe wemadzishe.
Yesu, hakuna wakaita semi. Hakuna wakaita semi. Yesu, hakuna wakaita semi. Pasirose, hakuna wakaita semi. Yesu, hakuna wakaita semi. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Haleluya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya! Ndinoda kutenda mufudzi Kristo yakilome vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane tinamata pamwe chete, tidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya! Tinotenda zvikuru uye tinoda kuti kwavari makorokoto tinofara nokuda kwekuzvarwa kwavo. Svondo rinovapfuura iri ndo svondo ratanga tiri kupemberera nokurangarira kuzvarwa kwavo. Haleluya! Tinofara kuti takazvarwa munguva yavakauyawo ivo, saka tinogona kutaurawo tichiti takaonawo mukana wekudzidziswa navo. Munoziva kuna vamwe vanhu vanoshuva kuti ii deno takazvarwa panguva yakanga ichirarama Pauro. Ndinoshuva kuti deno Pauro anga ariwo mufudzi wangu. Ndo pfungwa dzinouya kwatiri patinoverenga pamusoro pavanhu vese ivavo. Tinenge tichishuvira kuti deno takararama munguva yavo. Kazhinji kacho nyaya yekuti taakuverenga zvavakaita, saka taakuzvishuvirawo. Asi takangoropafadzwawo nenzira imwe chete. Takazvarwawo munguva yakauya vanhu vakaita samufudzi Kristu. Munhu mukuru, munhu ari kushandiswa naMwari zvakanyanya, zvokuti vanhu vachange vachiverengawo nhoroondo idzodzi makore ari kutevera vachange vachishuva vati ii deno ndakazvarwa panguva yamufudzi Kristu. Asi makorokoto, iwewo wakatozvarwa munguva iyoyo, saka unofanira kufara, unofanira kurumbidza Mwari pamusoro paizvozvo. Haleluya! Takanga takarayira kuti munge muchiita mabasa okutaridza rudo nokufadza vanhu kuda vamunogara navo kana kuti vamunoshanda navo. Ndo zvatanga takarayira. Tinovimba kuti makagona kuita saizvozvo. Haleluya! Chinangwa changa chitokuti uye chinova icho chishuwo china mufudzi wedu, mufudzi Kristu, ndechokuti tive netsika yokubatsira vamwe. Saka patanga tichibatsira vamwe saizvozvo nokutsvaka kufadza vamwe, yanga iri nzira yokuti dzidzisa kuti tihuve upenyu hwedu ihwohwo hwokufadza vanhu, hwokuitira vanhu zvakanaka, hwokubetsera vanhu. Ndo hunofanira kunge huri upenyu hwedu ihwohwo. Haleluya! Ndo chinangwa chemabasa iwayo atanga tiri kuita. Amen. Saka hazvanongogumira ipapo, ramba uchingobatsira vanhu. Kubatsira kwacho tanga tisiri kuita zvinhu zvinoshamisira kana zvinogozha kuita. Tanga tiri kuita zvinhu zviri nyore, tanga tiri kuita zvinhu zvisinganetsi. Kungoenda kune chembere iri yaukavakidzana nayo, woenda unoti regai pokutsvairirayiwo mumba menhasi. Ndo zvega watovaratidza rudo. Chembere iyoyo inosara haikukanganwi. Ndakasidzira vanhu zvinhu zvakaita saizvozvo. Ukaitira munhu chinhu chakadaro haakanganwi, anoramba achingorangarira kuti mwana uya wakandiitira zvakati, handikanganwi naizvozvo. Rudo rwake unobva uchitaurawo rudo rwechinhu chimwe chete chawakaita.
sokuti nyangwe newe unenge wotoshaya kuti yowe zvinozoongoimba rudo rwangu naiko kungovaremudza kwandakaita musi umwe chete here. Ndo zvinoita vanhu vanoda kuitirwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Regai ndisimbise chimwe chinhu chamunofanira kuziva. Vanhu vanoda kudiwa, vanhu vanoda munhu anovanyemwererawo, vanhu vanoda munhu anorerusa mitoro yavo. Zvinhu zvidoko saizvozvo zvinovanyevenusa, zvinorerusa mitoro yavo. Ngatidzidze kuita saizvozvo. Haleluya! Ngatidzidze kuita saizvozvo, ndo chachiri chinangwa. Asi takakuvimbisai zvekare tikati tichakuzivisai nhasi pamusoro peshoko rechiprofita remwedzi wazvita. Taa mwedzi wazvita, mwedzi wekisimusi, mwedzi wokupera kwegore. Ndo mwedzi wedu wokupedzisira mugore rino, ranga riri gore rokukura tichitekeshera. Saka zvinoimba kuti manga mune gore rakanaka. Saka mufudzi Kristu akatizivisa vakati mwedzi uno wazvita, mwedzi wokunyengeterera vamwe kuti varopafadzwe, mwedzi wokunyengeterera vamwe kuti varopafadzwe. Haleluya! Saka mwedzi watiri kushuvira vamwe kuti vaone maropafadzo kuna Mwari, mwedzi watiri kupa maropafadzo kuvanhu. Haleluya! Mufudzi Kristu ane ndima dzakati wandei dzavakativerengera, dzandinoda kuti ndingobata-bata. Dzimwe dzacho ndingasadziverenga dzese, asi ndoda kuti muzodziverenga ndinongokuudzai. 2 Vakorinde 13 ndima 14 indima yatinoziva kwanzi nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene ngazvive nemi kubva nhasi nokusingaperi. Saka uyu wanga uri munamato waPauro. Ndima dzose dzatichatarira dzatakataridzwa yanga iri minamato yaPauro, achinyengetera, achishuvira hama dzokumakereke anyorera idzodzi, achidzishuvira rugare, achidzishuvira nyasha, waidzipa maropafadzo. Tati mwedzi uno wazvita kwanzi mwedzi wokunyengeterera vamwe kuti varopafadzwe. Haleluya! Mumwedzi wagumiguru wanga uri mwedzi wamaropafadzo zvekare, asi tanga tiri kutarira maropafadzo anga ari kuuya kwatiri, tichitaurira nezvokuropafadzwa kwatakaita, tichitaura maropafadzo mukati meupenyu hwedu. Mumwedzi uno wazvita taakutarira maropafadzo, taakupa vamwe vanhu maropafadzo. Haleluya! Tiri kuvashuvira zvakanaka. Pauro pano anotitaridza nzira yokuita zvinhu izvi nayo. Anotitaridza kuti tinofanira kunyengeterera nokushuvira vamwe zvakanaka namaropafadzo. Anonyengeterera hama dzapaKorinde achiti nyasha dzaishe Jesu Kristu ngadzive nemi. Haleluya! Ivai nenyasha, fambai nenyasha, ndokutaura kwaanoita. Rudo rwaMwari ngarwuonekwe pamusoro penyu. Haleluya! Kwanzi nakidzwai norudo rwaMwari, batsirwai norudo rwaMwari. Ndo dzaiva shungu dzake. Wadzanai ukama hwenyu naMweya Mutsvene ngahusimbiswe, nokuti kana munhu ane ukama naMweya Mutsvene hwakasimba, zvinhu zvake zvinofamba zvakanaka. Haleluya! Ndo chishuwo, ndo zviri kushuviwa naPauro izvozvo, ndo kutaura kwaari kuita, ndo zvaanotsvakawo kuti isu tiite. Haleluya! Anotsvaka kuti tiropafadze nokushuvira maropafadzo pamusoro pevanhu. Munoona kwanzi isu tiri vanhu vakaropafadzwa. VaEfeso 1 yokutanga ndima 3 inoti kwanzi isu takaropafadzwa. Mwari ngaongo vakatiropafadza namaropafadzo ose apamweya ari muchadenga, ari munyika yokudenga, akatiropafadzwa kudaro naIshe Jesu Kristu. Saka tiri vanhu vakaropafadzwa, takadanwa kuti tiwane chiropafadzo. Ndo zvatinoudzwa izvozvo. Saka tiri vanhu vakaropafadzwa, takaropafadzwa kudaro. Haleluya! Munhu zvinhu zvaunokwanisa kupa vamwe vanhu ndezviya zvaunazvo. Kana una maropafadzo, uri munhu wakaropafadzwa, chaunogona kungopa vanhu maropafadzo chete. Ndo zvega zvaunogona kupa vanhu, maropafadzo chete. Haleluya! Kana unokusuruvara, chaunogona kupa vanhu kusuruvara. Ndokunga makambozvisangana nevanhu vanenge vanongotsvaka kurwadzisa vamwe, vanongotsvaka kutuka,
dzimwe nguva asina zvakashata zvaaitirwa anongofunga kuti vanhu vari kumuitira zvakashata, ototanga kutojamuka, ototanga kutovhinyuka, ototanga kutotuka vamwe. Wanga wangomuti moroi maswera sei, otodavira neganyapo. Dambudziko nderei? Imhaka yekuti ane kusuruvara maari. Saka ndo zvaanenge achingofamba achida kupakurira vamwe kusuruvara chete, achida kupakurira vamwe kusuruvara chete, nokuti ndo zvaanazvo. Asi kutina maropafadzo, chatinogona kungopa vanhu maropafadzo, ndo zvatinogona kupa vanhu izvozvo. Tinogona kungopa vanhu rugare. Rugare ngaruve newe hama yangu, rugare ngarive newe hama yangu, nyasha dzaMwari ngadziwande pauri iwe hama yangu. Ndo zvatiri kuita, ndo mweya watiri kufamba nawo mumwedzi uno. Haleluya. 1 vaTesaronika 5 ndima 23 anotaura pamusoro porugare, anoti rugare ngaruve nemi. Pandima 27 anoti nyasha ngadzive nemi. Haleluya. Nyasha ngadzive nemi, rugare ngaruve nemi. VaGalatia 3 ndima 17 anotaura kuti nyasha ngadzive nemweya yenyu, nyasha ngadzive nemweya yenyu. Anovaropafadza nenyasha. Deno waitirwa nyasha hama yangu. Haleluya. Deno wasangana nenyasha dzaMwari. Ndo zvatiri kuita. Tiri kutaura maropafadzo aya kumhuri dzedu, kuvanhu vatinoshanda navo. Tinovashuvira zvakanaka, hativashuviri zvakaipa, nokuti zvakanaka ndo zvakazara muupenyu hwedu. Tino mufaro, tine rugare, zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka, hapana zvinhu zvedu zvisiri kufamba zvakanaka. Takaropafadzwa naMwari, saka tinongopawo maropafadzo kuvanhu. Haleluya. VaEfeso 3 ndima 23 kusvika 24 anoti rugare ngaruve nemi, nyasha ngadzive nemi. Anotaura maropafadzo saizvozvo, rugare ngaruve nemi, nyasha ngadzive nemi. Haleluya. 2 Timoteyo 5 ndima 27 nyaya ndiyo imwe chete iyoyo, rugare ngaruve nemi. Haleluya. Saka ndo zvatiri kufamba nazvo, ndo zvatiri kufamba nazvo mwedzi uno. Hatisingomira kuti kisimusi iwe chete, tiri kutotanga ipapa tichitaura rugare, tichitaura maropafadzo, tichitaura nyasha kuvanhu. Haleluya. Usaregera kusuruvara kuchikubata. Zanzwa nomufaro waMwari, nokuti ndo waunawo. Ukaona kusuruvara kwouya ndi Satani akuda kuuisa kusuruvara, iti aiwa, ini handisiwo kusuruvara, ini ndiriwo mufaro, ndiriwo maropafadzo. Haleluya. Siyana navamwe muraini, siyana navamwe munzvimbo yaunogara, wonekwa kuti wakasiyana navamwe. Iwe unopa maropafadzo, iwe unoshuvira vamwe zvakanaka, iwe unoshuvira vamwe rugare. Haleluya. Ndo upenyu hwako. Saka ndo mwedziwo watinawo, ndo zvatiri kufamba nazvo. Regai tinamate, tivhare munamato uno, asi moteerera kune munhu achauya mushure mangu achikupai zvimwe zviziviso. Haleluya. Uye kana usina kuzvarwa patsva, umirire izvozvo, umirire munhu achauya kumashure kwangu agonamata newe kuti uzvarwe patsva. Ngatinamate. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu, ndinokutendai nomwedzi wazvita watava nawo, ndinokutendai mwedzi wamaropafadzo muzita raJesu Kristu. Ndinotaura maropafadzo kunyika yedu yeZimbabwe, ndinotaura maropafadzo kunzvimbo dzose dzatinogara madziri, nyange kuvanhu vabatana neni pamunamato uno, ndinotaura maropafadzo nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndonyengetera mwana mumwe asingazvi zvakanaka, anorwara, ndichitaura utano hwakanaka panyama yake nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti ngaaporeswe nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure zvirwere kubva mumwiri wake muzita raJesu Kristu. Nditi vachava nesvondo rakanaka, zvavo zvavanoita mabasa avo ese anobudirira nezita raJesu Kristu. Zvinhu zvavo zvese zvinofamba zvakanaka muzita raMambo Jesu. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndinopa mbiri, ndinopa kudzo kwamuri muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Murambe muchifamba muri munyasha, muende svondo rakanaka. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Musi wa 31 Zvita tichange tiine shumiro yekuvhura gore idzva. Pashumiro iyi mufudzi Chris vanenge vachitipa chiprofita chegore ra2018. Tinokurudzira kuti mupinde mushumiro iyi musi uyu, muwane shoko rechiprofita ramuchafamba naro mugore ra2018. Shumiro iyi ichange ichibuda panhepfenuro yeLove World Set nepaZTV. Svondo inouya tichange tichipa Mwari mipiro yenhendo. Tinenge tichitenda Mwari kuti vakatiropafadza mugore rino rose. Saka rongai kupa Mwari mipiro iyi musi uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaivo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyangwe musiri paWhatsApp. Panhare dzeEconet rovai *205#. Musarudza Daily Devotionals, subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka.